kuti mwana wabhiwe zhira ndewangondotaura panapa ndiwaitiudza futi. I will never waste time. Hapana chinosara panapa. Unga usingazivi kuti handina kukwana ndokuratidza tadzimu. Ungunje. Undiitira udhodhi. Yeah. Hey Chit Chat fam, hey my loves, welcome back to my channel. So guys, I want you to listen to this live, then we discuss. Live inoi havasi kuziva zviri kuitika, vari kuombera maoko ndichiziva zviri kuitika behind closed doors. Ndo pandinouya panapa ndosvikotaura sezvandiri kuita panapa, zvekuti ndatokuudzai zviri kuitika zvechokwadi. Kana mukafunga kuti ndiri kunyepa, fungai ndiri kunyepa, but kumberi muchoona ndandisingatombonyepi. Uyo mukadzi ari kuScotland ane magosti ake ari kutuka bhururu wake. Inini tsvagiridza yacho ndaiwana ndega kwandaitsvagiridza ndikaiwana. Nyaya yesurprise yakapostwa negosti rabhururu uyu. Saka inini handichamutrust kuti ndimusapote because anoti congratulations kuseri achiposta negosti, saka handichamude padhuze neni. Is a snitch. Ghost rakuposta kuti she like it. Because inini I don't do snitches and I don't like fake people. I don't like snakes under my nose. You must be straight like a ruler. Either you are good or you are not good. Why are you like that? Unongoti munhu wese unomusekerera but uchimusnicha kuseri. Don't be a snake. Zita rako rawakapuwa rehusnake iwewe. Isusu taitokuda nemoyo but inoda kuudza chokwadi. Stop it. Ghost rako riri kuzikanwa. Vanhu vari kutya kuudza but ina handitye ndakuudza. Uri kuzikanwa neghosti rako rauri kuposta kuScotland rakatotrekwa. Saka usazoite kuti ndizodhakwa ndozonyatsotaura nyaya dzese manje dzese. I'm sure you guys machinzwira mega from Ketina's mouth, but before we dig in this the whole story, before we chit chat it, please subscribe, like and comment with your thoughts. So guys, what you think about the whole story? Ketina ye anga achiti iye mwana wabhiwe zhira ndewa ngoni mofela murima Madam Boss, and anga ashafta kuti Madam Boss ari kuyuza maghost account kutuka maijuju after vatengerwa mota nemurimi wavo. Guys, zvakaoma. And vanhu guys vangachiratidza kuti they are not happy about the whole story, but I love the fact that Biwe Zhira and Madam Boss, they didn't reply. Nakwanda ngo achiti you try to destroy my titi, now you also want to destroy Madam Boss. And vanhu vavaramba vakanyarara zvinochapindurwa nani. You also try to destroy Nyati family, but zvikaramba, which is true. So guys, what you think in the comment section. But before we keep on going, let's welcome our new members of the family. Welcome guys to this family of love and good vibes. We love you, we appreciate you. Make sure you stay in this channel. And to my retaining subscribers, thank you guys for always being here. We really do love you and we appreciate you so much. So yeah, let's discuss it guys. What do you think about the whole story? Is it true, is it not? And if I'm going to but I'm not sure Malia. But then now we think of that apostle like South Africa. I think that's the father to the daughter of Biwe Zhira. So we don't know really what is happening. And people now started to just put together all the daughters of Mofu, like Malia, Michaela, they put them together. But anyway, let me know what you think, guys, in the comment section. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment. Bye, guys.